tiri kuno kumashungo central kumashungo province ungatichenderera mawards ese tichiona mamirira akaita mbesha dzedu kana zvirimwa zvedu muminda nekuoma kwakakaita nezuva ririko taongorora tikaona kuti chibage chedu chakatsva mvura haina kunaya zvinofadza mwaka uno saka tatichiongorora kuti tingaita sei kuti zhara iri kuuya kuende guno zvokwadi izhara takarima saka tirautoona kuti tingaita sei kuti vanhu vedu vawane zvokudya asi tirakurudzira kuti hurumende painopa chikafu ngaipe munhu wose nekuti hakuna wakarima hakuna wakaona chikafu vanhu vese vakaaffecta nedraughti iri kugore rino vasapa chikafu vachitasa mapato asi vape chikafu vachitasa kuti uyu mwana wezimbabwe saka zvirokwazvo ndinoti kwamuri gore rino iri kuno kumashungo central kuno kumashungo province kune nzara hakuna chikafu mvura haina kunaya saka tokumbira kuti vose vanobatsira vari kudhiaspora vari kunzvimbo dzakasiyana siyana tumirai zvinhu kumusha tumirai chikafu kumusha nekuti kuno hakuna kumira zvakanaka tatenda.